tinoimba kuti muri kugashira dzidziso. Mufungi hapana asingagoni kudzidziswa. Kana tichinge tanzwa zvinhu zvinotibatsira mukati meupenyu hwedu nehunhu hwedu, ngatiudzanei. Inga makuwa chaiwo kungotaura chinhu pano chinoswera chakwa gutu, chinoswera chauko. Ngatiitei makuwa masande, makuwa akanaka atiri kutaurirana pano ipapa. Pabvunzwa mubvunzo pano wekuti malaisensi aya anoitwa mutengano wegudo here, kuti ini ndakupai rangu dhara here, mabva mandipa Itsva. Ndoya kuna mai Matigere. Maita yenyu maisamba. Maita zvenyu baba vabvunza. Malaisensi edu manyowanayo kaya. Hapana chiri kuchinja. Takatoharmonize makodzi edu nema-old classes aya maisiziva kuti class 1 ndobva taiti DE. Class 2 ndobva taiti CE. Class 4 ndokuiti PE. Takatoharmonize saka hapana chamunoluza. What has changed is the name. Kuti ndambe nchinzi Elizabeth, ndakunzi Florence, kasi I'm the same person. Tanzwa in terms of kufambidzana kwemalicense pachezvawo. Ko ini ndange ndine license yacho kuti ndiwane Itsva kungopinda here muoffice menyu toita mapepa kana kuti ndinotonotestwa patsva. Rega ndakudairei? Rega ndikudairei. Ayo, hamunonotestwe patsva. Izvozvo zvamunonazvo maqualifications enyu zvakafanana nongoti waenda kuchikoro, watonzi kana kuti waita degree BA general. Ndizvoka? Paunotora chitupa chako zvakare charasika kuzimuseko, unonopiwa tomboti wa university, unonopiwa ichocho sezvachiri. Mubvunzo wapindurwa zvakanaka nai. Handizive kuti vaifunga chipatara here, ini nanda kutofunga kuhospital, ndichinzwa mabicha kuti masicha kuti ndikati utako hospital here zvakare, asi tiri kumalicense, tiri kufambirana nenyaya. Pane mumwe anga achida kubvunza uyo, regai abvunze. Maita basa mama. Naenda kubvunzawo kuti bato renyu ringajekese here kuti mutengo wechitambe chitsva ichi ungaite mari, uye mune zvamakaisa, mune masisitemu amakaisa here kuti tikwanise kudzivirira kubatirirwa kudzvanyirirwa kwevanhu nehuori muvanhu vanotibatsira kuti tiwane zvitambi. Ndizvozvo chaizvo, asi ndiri kufunga kuti unenge wambopindurwa mubvunzo neve-traffic safety kana ndisingakanganise. Vanenge vataura nema-features, vachitaura nemeshini itsva yekuti hazvidzokorokeke. Handitika? Ndizvozvo. Asi ndinokutenda nekuti uri kubvunza zvinhu zvatinodawo kuti tese tiitesei chizive. Mazvita Dr. Chisamba. Mubvunzo wangu ndewokuti ndinoita senge kuti hongu kuda kune michini yazoti yasharuka kuti kuwaniswe iri license, asi ndikufunga kuti riri kuuyawo riri license rine zvimwewo zvikosha zvawedzerwa ipapo kuti munhu azokwanisa kudriva all the 25 countries. Saka ndoda kungobvunza kuti kureva here kuti paprovisional pachave nemamwe maitiro awedzera ruzivo zvakasiyana nezvanga zviripo, uye paexamination zvakare pova zvakare pawedzera mamwe maitiro anoita kuti chitupa ichi license iri rive rine rakakosha kusvika pari kutarisirwa. Mashoko akanaka, mubvunzo wakanaka, muchirema uko. Nekuti kana zvinhu zvawanda, zvinodiwa zvawandawo. Nekuti kunotyaira kune imwe nyika, uchibva kune imwe nyika, pada pane zvimwe zvaunotarisirwa. Handizivi kuti pana angadaidze mubvunzo maichimawo. Maita yenyu Dr. Chisamba. Zvinhu zvawedzerwa palicense redu ende zvese nemakodzi sezvataurwa, but tambotaura isusu kuti isusu tiri within SADC tine zvakawanda zvatiri kuimprova. Kutaura kuno zvemalena license zvavataura zvepaprovisional zvakatochinjwa, ndofunga gore rapera kana paine vana vari kuuya kuti muone kuti lena license yedu yakutoita maSADC signs, maroad signs chaiwo chaiwo.
traffic safety council vanozviziva kunyange mapurisa. Zviombererewo maoko kani naye. Zvinhu zvakangonaka. Hatidi kusarira kumashure semhembeka. Uye kunyange highway code yedu mukaitarisa zvayava izvinoiti kana mune mainstructor ari muno muchaona kuti yanewo zvitsva zvawedzerwa. Zvese izvi kuitira kuti tiremedze license redu. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa naye. Saka tese tine chekuita nezviri kuitika ipapapa. Mapazi ese ari pano vese vane chibato chavo, asi ongororo netsvakiridzo iri kurakidza kuti kunyange tatora chinhano ichocho migwagwa yedu yatoipa kupfuura zvanga zvinomboitika upenyu hwese. Vanhu vari kufa zvavanga vasinamboita upenyu hwese. Vanhu havachateerera zvavanga vasinga. Handizivi komishina kuti zvafamba sei, kana kuti mapurisa edu akunzwa tsitsi here, kana kuti zviri kufamba sei, nekuti mukabuda kunyange izvozvi munoshaya kuti dziri kuenda uku ndedzipi, dziri kudzoka uku ndedzipi. Zvakare vanhu vedu iyesu ini nemi takapa dzimwe motikari dzakaita semushikashika semakombi mutemo wekuti kana ikafamba zvisiro zvinonzi ikombi. Handiri mazvionaka mushikashika. Mapurisa vari kuzviona here? Isuwo tiri kuzviona here? Ngaupindurwe mubvunzo iwowo pachikamu chinotevera. Vatariri nevateereri, kudzidza hakuperi. Zvakanaka kudzidza. Kana zvinhu zvichinge zvichiitika mukati menyika yedu, ngatinge tiri vanhu vanoziva. Manzwa kuti zviri kutaurika panapa zvinobata sadhaki yese, kwete kuti kana wazoenda kuBotswana ndoko unozvinzwira, kana kuti unozvinzwira kuMozambique, zvinzwire kumusha kwako uzofamba nazvo. Ndoziva kuti mai Chimao mamuda kuenderera mberi nenyaya yeretest. Pane umwe mubvunzo here watinogona kutora mai Chimao? Vasati vataura. Taurako? Chisamba nokundipa mukana unono. Ini ndine license yandakatora nyowani. License yangu ine expiring date yayo yaino expire. Izvozvi ndoda kutora retest. Inenge yane 2 expiring date, 1 ye-retest ne1 yekuexpire kwelicense yandakatora. Saka ndaida kunzwa kuti panozo expire retest yangu ndinozonoitwa sei. Koita mubvunzo wechipiri wandinawo ichaive chikumbiro kune ve-traffic safety. Isu tiri madriver emagonyeti. Taikumbira kuti munhu wese akanoita defensive kubva kune ve-class 4, tanzwa nekuti uri mutraffic uri kufamba wonzwa kamureza papapa. Isu mota dzedu hadzisumuki zvekuti ingasumukirana nemota diki. Dzinoti nonokei, paunoda kusumuka pane kombi pamberi. Saka zvikabatsira kuti vese vanodriver makombi nevemota diki vakatora defensive, ndofunga murodhi taifamba zvakanaka. Izvozvo ngaiunza kudare. Naita basa maisamba ndichangobata zvishoma yeretest yambotaurwa. Tine license edu isusu asiri professional drivers ano expire after 5 years, mushure makore mashanu. Mushure makore mashanu kana takudzokera isusu kuCVR hatisi kupinda mutest, tiri kuitwa mabiometric. Tinobvumirana kuti uso hwatinawo after 5 years unenge usisina kudai. Tinenge tati chemberei, pamwe tine maBP, pamwe taremara. Zvinhu izvo zvoda kukepchwa, zvinoda kuiswa musystem kuti tuoneke kuti tichiri kukodzera here kudrive. Asi uyu professional driver uyo watati anodriver mabhazi, anotakura vanhu nemarori, anotouya kuzopinda mutest. Kana iri nyaya yemadheti yavari kutaura yekuti ndani madheti mairi expire, ministry iri mushishi yekugadziridza zvinhu izvozvo kuti madheti mazuva amunoya kuVID asanyanye kuwanda. Zvimwe zvichabatanidzwa zvoexpire pamwe chete kuitira kuti musarambe muchiuya kuVID apo neapo, nokuti license redu tichiri mutransition asi zviri kuonekwa uye zvichagadzira. Ndizvozvo mashoko akanaka edzidziso. Ongororo tsvakiridzo iri kuratidza kuti
pane zvimwe here zvamunofungawo sezvinoitwa kune dzimwe nyika zvikuru sei kumhiri uko hazvisi kuyo here kuno zvemapoints zviya zvekuti munhu akasungwa hamene pamwe iyo inoenda kuna komishina here handizive kuti munhu akasungwa palicense pake pobviswa mapoints akakanganisa zvakare akabatwa obvisirwa mapoints kudzama radoforawo zvatopera hazvisi kuitwa here muno. Dr. Chisamba mataura nyaya yakakosha zvikuru. Svondo rapera iro takabatana neMinister of Transport and Infrastructure Development, Minister Felix Mona, takabatana neVID, takabatana neTransit Council mukuru wavo, tanga tiri kune umwe musangano. Nyaya yakataurika zvekare. Inyaya iri kugadziriswa takamira kudai nehurumende veAttorney General's Office. Saka ndo zvimwezve zvichapedza unyanya hwemumugwagwa. Munhu uya anofamba achipinda marobhoti matsvuku, uya anotsika vanhu achitiza, uya asingamire panofanira kumirwa, nevaya vanenge vachisvika kuti vachaita mazvake zviri kuuya kuzopera izvozvo. Nokuti rezinesi iri iwo handati rezinesi iri harizi rako nderehurumende. Saka kana tasvika panyaya yemapoints ndofunga vambanje vanokwanisa kutonditsigira. Tasvika panyaya yemapoints paunenge uchitiwo ukapara mhosva choro ukatiza tikatora nhamba yemotikari tikazonocheka kuti motikari yange ichairwa nani taenda kuCVR kuna mai muchigere vari panapa muchaona kuti tozopesera kusvika license rako rasvika pa0 rangosvika pa0 hakuchisina rezinesi. Kana usina rezinesi uchiminzi tichatoona kuti tozivisa mazita kuti ngana uyo anga achizvita ane rezinesi haachisina kusvika tati isusu munhu iyeyo kana anga ane babe paanawo ngaamasiye kuhurumende. Saka vatyairi vari kuita zvedambe izvika izvi zviri kuzopera uyezve hurumende iko zvino izvi vari kuita yavanotiwo smart city inonzi iyo inosanganisira yatoti smart policy. Zvinhu zvese tinenge taakuzviona takagara muofisi. Kunyange yava vanopinda marebhoti matsvuku, kunyange yava vanodhiraivha vachitiwo vanofamba nekusiriko, zvese tinenge taakuzviona zvotiita kuti tive nenyore yekukanzura marezinesi. Saka zviri kuuya zvinhu zvamuri kubvunza Dr. Chisamba. Ndizvozvo zvakakunakisa chaizvo izvozvo nekuti ufunge kana ukashayikirwa nehama yako kana hama yako ikaremadzwa nemunhu nokuti vazhinji iye zvinezvi handizivewo zvangu mubvunzo wandingade kukanda pachikamu chinechi. Handizivi kuti nyaya yemafoni iri kufamba sei nekuti yatoone mukurumbira. Unotonyatsoona munhu kuti ari kunyora meseji uko ari kudhiraivha, uko ari kuridza foni, uko ari kudhiraivha. Seiko zvisiri kupera mai Machigere? Kana kuti pane vamwe vanofanira kuzvidai ndizvo kwakomishina. Seiko zvisiri kupera nekuti kana chikonzero chiri chekuti munhu anobhadhara shereni anongobhadhara shereni rake onoenda unopesa meseji yake. Dr. Chisamba, kutyaira motikari munhu uchitamba nerunhare uchitaura parunhare zvinokonzera tsaona zvinokonzera kutsikwa kwevanhu imhosva. Ndofunga vanhu vanoita vachikangana. Pachirungu vanozvitiwo hanzi take for granted, zvokuti vanoita chijairira chiya ndiri kuzviona kwenguva hombe. Izvozvi chanoti tikabva kuno toda kuti mbonoyedzisa mapurisa kuti vese vanotyaira vari parunhare batai. Kana zvichireva kutora motikari tinotora motikari nekuti zviri kukonzeresa tsaona. Saka toda kutendai Dr. Chisamba nezvamatiyeuchidza izvozvo. Ndizvozvo mashoko akanaka nai. Pane mumwe ari kuda kutaura here? Regai ndigodzoka kwamuri muchikamu chekupedzisira chiri kutevera. Ngasangane muchikamu chekupedzisira. Vadikani tinokutendai tanga tiri mudzidziso yakadzama, dzidziso yeupenyu, mugwagwa upenyu. Hapana munhu asingashandise mugwagwa. Ungashandise mugwagwa netsoka, nebhasikoro, nengoro, nemota, nei zvese izvozvo ndozvatiri kutaura pano. Marezinesi matsva, mitemo iri kupinda nezvakasiyana siyana. Tasvika muchikamu chiya chatinongoswinya chete kana paine ane chidaka chemubvunzo waanofunga kuti hauna kumbokurukurwa nezvawo.
ndiri kuya pauri mukwasha. Ndinotenda bavo. Indanga ndine mubvunzo wekuti pamalicense manyowani eplastic I think akatanga muna June paparonzi June. Then pane akatora before June. Replastic racho arikunzana ubuda ukaenda kuVID unonzi enda paZimpost unotora replastic disc. Then ukaenda hapo unonzi enda kuCVR. Ndanyibvunza kuti pane fixed price here kuti unobhadhara wopiwa disc racho. Tikauya kuno uchida kutora defensive replastic kana usina unoshandisa rebepa defensive racho rokuda rebepa. Ndomubvunzo wangu. Ndiana ngachidavidze tasvika pachikamu chechi chatinongoswinya roya mai machigere. Maita henyu maisamba. Izvozvo zvambenge zvichiitika hazvo nguva yakapera tamboita kamaka glitch zvedu but malicense zvatinoita tikamapedza kumaisa kumagadzirisa tinobva taendesa kuZimpost yoisa kumazimpost ari pedyo nemaya nemadhiresa makaisa. Saka futi ndisati ndapedza ipapo ndikanibva ndangobatawo chimwe chacho chekuti dzimwe nguva tinoona hamutipe mafoni nhamba chaiwo anenge achinosvitsa meseji. Saka Zimpost futi inozotidzosera malicense yokuti aya mafoni nhamba aya haasi kusvitsa mameseji. Saka mamwewo futi pakusarudza paya manhinga makanzi musarudze maZimpost ari pedyo nemi vamwe vanoti paCVR mamwe acho malicense akatoungana paCVR kutaura kwatiri kuno kuita. Ndizvo chaizvo zvavari kutaura nekuti kune vamwe vanoshandisa imwe foni kuti ndeyekukweretesa mari, rimwe raini nderekukweretesa mari, rimwe nderekuvhara vanhu, rimwe nderekutaura nevabereki. Zvino mukatora license, mukatora zvinhu zvebasa chaizvo muchishandisa foni dzamsa, ndozvamunozoona muchiramba muchingotenderedzwa. Saka wedzerai zvenyu. Ndakuda kuti vadare vedu vakande zvavanoda kupedzisira kumusha. Kuruzhinji rweZimbabwe ndoda kutaura nyaya yeonline payments. Pane messages anongouya ekuti hanzi munhu aisirwa message yekunzi kanda $50 online. Toda kuti titaure kuti CVR haisati yani online payment platform. Saka musabirwe mari dzenyu, musabirwe mari muchisirwa mameseji kuti yautore license rako kasi kanda $50. CVR kana yani online payments platform ichakuzivisai. Izvinezvi hatisati taane payment iri online. Mashoko echenjedzo vauchire maoko maichimau chamunoda kukanda kunyika mukupeta. Toda kuti ngatigamuchirei license redu nemaoko mairi. License redu ndo rimwe remalicense enyika mbiri dzinobvumirwa kuUK. Ukaenda kuUK une license reZimbabwe rakatorwa zvakanaka, unongopuwa license rako ringoconvertwa over the counter. Harisi license reVID, harisi license reCVR, ilicense redu senyika. Saka ngatirigamuchirei. Zvafadza. Commissioner. Ini chanoda kukurudzira veruzhinji Dr. Chisama ndechekuti hurumende iri kuita kurerutsa zvinhu. Isu ngatichirerutsirai hurumende nekuona kuti patinofamba tine marezinesi anoratidza kuti tinokodzera kuchaira dzimotikari. Uyezve tisaite mwe mombe dzemashanga. Kana marezinesi taenda kunomatora ngatichimateverei. Tisazonyepere kuti CVR hakuna marezinesi iwo ariko. Kana kupa adresi yekuti rezinesi rangu ngarouye panhamba yakati iwo haugari ipapo. Kana taenda pane imwe adresi nyowani ngatiende katinoudza vekuCVR kuitira kuti marezinesi aende kwaakafanira. Nokuti vanhu vazhinji vanozonetsa mapurisa pamugwagwa takuta kunge takuita zvechoko mumwe. Unonzi rezinesi handina, rezinesi tichiri kuCVR ndakarimirira, rezinesi rakatorwa nevekuVID. Saka toda kuti vatyairi itai zvinhu zviri pamutemo tobatsirana kuchengetedza upenyu mumugwagwa. Ndizvozvo mashoko akanaka echenjedzo. Famba netunhu twako kusahura inga hauna kumbotaura nhasi indava. Uri muneri aiwa kaimbotudzawo. Mashoko apa uda kukanda kumusha. Mazita Dr. Chisamba. Indoda kubvunza kuti kana ndinaro license rangu iro resimbi iro rebiometric mati rinozikanwa kwese rine mafeatures chichi rangu resimbi harina mafeatures okuti ndinorakidza 24 countries dzedzamareva rinongoshanda rakadaro here. Davidze mubvunzo waita zvenyu maisamba. Iroro
imi kana muchida kutravela ndizvoka mukati ndoda kuti kana kuti ndiende kuuk ndakudawo nyowani, tinotokupai that mukana iwowo yekuti muite nyowani iroro mutravelewo irori ratiri kutaura renguva ino iri. Zvinhu zvakanaka izvi nekuti kubweta nokubweka ndo kunotishayisa zvinhu. Mukangotaura chete kuti toda kuita zvakati. Ndakutora imi kokupedzisira nekuti chiringazuva chiya chatovhiringidza. Mazvita machisamba toramba tichikukurudzirana kuti vachairi vese ngavauye vaite defensive driving course inobatsira zvikuru kudzivirira matsaona. Uyezve chekupedzisira vanhu ngavaite embrace license nyowani yeplastic, hatisi kudzokera kumashure, ngatiende mberi. Ndizvozvo mashoko akanaka chaizvo ataurwa iwayo. Vadikani tinokutendai neuvepo hwenyu. Nyaya yanga iri pano yakurukurika zvakanaka. Kana muine chidakadaka chekubvunza zvimwe, aiwa tinokupai kero, tinokupai nhamba dzenyanzvi dzedu kuti zvienderere mberi. Tinovimba kuti Ministry of Transport pamberi ipapa ichaunza chimwe chirongwa zvakare kuti izvi zvazodai. Regai nditori uno mukana zvakare wekutenda vadare vedu vatyaira chirongwa zvakanaka. Tinokutendai Mai Chimao, tinokutendai Commissioner, tinokutendai Mai Machigere. Zvakadi kusangana zvakare munongoziva kuti kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri muMaisamba Show. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana zvakanyanyisa nesu rine urombo. Chiringazuva chakasvika chakawanda. Zvakadi kusangana zvakare svondo rinouya pane imwe napitapi ndinoinyo Dr. Rebecca Chisamba.